Magona chere mabuja. Tauya kori pakachikwete kanozuro yo. Ya, regai tikunyepe ipapa. Jobo Sikara akutsvaka manduwe mari kwaini kutsvaka zviuru 100 zvomarandi okusouth Africa kwainoda kuti ndigobhadhare magweta panhau yangu yandiri kunenedzewa noZANU-PF iya. Regai tione kuti zvinopera sei ipapo. Tiri kuramba takaringa asi zvinoramba zvindohadza kuti wakomana nopanga pana Jobo Sikara kwaanga asvika wotarisa ipapapa kuti wakomana achiri kukona kubhadhara mari yomagweta apa iye gweta opo kare. Zvakanyangariwa. Ididai zvareka udando. Regai tione kuti wanhu wachakona chere kumubatsira nomari. Zaki Zimbabwe Anti-Corruption Commission yakazoburika mhando ichireketa kuti aiwa tiripe kusunga Mafume takange tandomutora kuti timubvunze zvakawanda ini kochinga munopa mukamwa fani hoko kugoreketa kweru matanda mambosiya wanhu wapengereka wachiti asungiwa. Regai tirambe takaringa kuona kuti zvinoenda nokupi. Kuringa kwedu panokona hapano zvimwe zviri kuitika kuseri. Apawo sangano Rock Crisis Coalition in Zimbabwe kwairapinana nopfumbu mhanduwe atosvika pakuti aiwa tabweka tichazvidaba taakupfika masuo edu. Idi makore 25 achisenza izvezvi aiwa zvapera zvese. Unobva waona nayawe kuti zvinhu zvinondochinja muchinjiro wazviri kuita ayuyu paribari kuziva kuti sei zviri kudando asi tondoramba tichiringa hedu. Wamwe ZANU-PF wagotoseka wakati tsvatu waro mari yaTrump yakapera kuuya saka maakuona kuti pachiribe kana chimwe chekuita. Regai tione mhanduwe kuti ndizvo chere kana kuti zvinoperera kupi. Mapurisa ari kuti arambidza wanhu vari kuda kuenda koratidzira kumuzinda weAmerica panhau yoVenezuela. Ipapo regai tione kuti zvinopera sei nokutoti vari kuti wada kuratidzira wacho vari kutoti takatogwinya takatosimba tikuda kutoramba tichivhita tiribe ino mapurisa kuti ari kureketa kuti kudini. Mhanduwe regai tisiye idzi ndedzawo idzi vanenge vari kuzivana pachawo. Ipapa hurumende iri kuti iyo kwai nyaya yemagetsi toda kuti ipere kunetsa nokutoti manaira ari kuita mvura aya toda kuti dhamu rokaribha kureketa kuno arikuone kuti pamagetsi akatopetiwa katatu kupfuura ariri kupa. Hino kuti mvura iyo wari kuti inobvepi. Apa dai wanga wari wamwe wambotomira nokutoti nyasi kwawada kuwaka dhamu robhatoka kuya pokare kuchanetsa. Asi regai tione kuti wari kuzvifunga kuzoti zvidini. Tinenge tichinyepana kana zvaburika zvimwe. Ipapa kwaita kamwe kapato kanonzi People's Unity Party kari kuti wakomana ngatiitei GNU pokare nokutoti izvezvi aiwa kana wamunangaro wakandopinda 2030 aiwa nesu takutoda kupindawo ipapo kuti tiite GNU nokutoti zvinoita kuti waite wega. Mudiro wanhu kuja wakovada unobva wanatsa kuona kutoti idi wari kuda zvokuja chaizvo. Kwai anonzi Tarendi Rusere agonyora tsamba kuna wamunangarwa akati wakomana bisai henyu kanzurozi yoHarare nokutoti yanetsa iri kutadza kuita basa iri kutadza iri kundoparadza mari. Regai tione kuti wachaita sei wamunangarwawo penhu wachazviterekera kana kuti zvinenge zviri kudini. Chedu kuringa tinenge tichindonyepana mhanduwe kuti zviri kutekaira sei. Apa kune tsamba imwe iri kunzi yakanyoriwa naDaniel Garwe gore rapfuura mwedzi wakakunguru chaiwo achiti kanzuro yoHarare inofana kupa ivhu rakawanda kukambani inonzi Logara Properties. Imi pakanyangarapo kwaya agotoreketa kuti itai zvichimbi chaiyo kweru kuno ndozviri kufana kuitika nokutoti kambani iyi ida kuti iunze mamiliyoni 40 omari yokuAmerica muHarare kuti ibatsiridze kutekaedza basa. Regai tione mhanduwe kuti wachazviita chere kana kuti zvakatekaira sei. Achazobvuma chere iye Garwe wacho kana kuti achandoita zvakaita opa kuti aiwa ndikuziva baini kuti ndakasaina ipapo ndini bandakasaina zvatopera zvakadando. Regai tione tinenge tichinyepana kuti zvikutekaira sei. Wanhu wokuguruwe vari kuramba wachindohwadziwa kureketa kuno nokutoti kwai wanhu vari kunzi wakagwarashiwa naiye wakapondiwa naiye zvitsvayu mhanduwe 25 25 pachirungu pakaita kunyangaritsa ipapa. Regai tirambe takaringa hedu kuti wanoipedza sei. Wachamukomerera chere
kana kuti zvinenge zvina nokupi. Apawo wo Broadcasting Authority of Zimbabwe vari kuti iwo vanhu ngavakorege kusenzesa dande mutande riri kubva paSouth Africa pari kuona TV naro kwai kubvira kuma OVHD, Starsat, Digisat, Media Star nomamwe kwai gorisiyana inawo iwayo. Kana ari kubva paTanzania papa kwai gorekai kwaasenzesa nokuti tikakubata totokubhadharisa choupenzi. Mandiwe pakanyangara munondozivawo kwedu vanobhadharisa chaizvo kana wafunga hawo kubhadharisa. Tikaiti rambe takaringa kuti wanoikona cherei yavari kutanda iyi. Apa izvezvi kureketa kuno mumwe wedu akapuwa mubairo wo 2025 Mandela Washington Fellow Impact Award. Tikati aiwa wakaita tusviniwe wakaita tusvinu makorokoto. Ipapawo pokare hurumende iri kuti iyo kwairi kuda kuti igoisa mamiliyoni 10 okugobhadhara warimi vari kuvhiringidziwa nomvura nomafashamu zviri kutekaira munyika medu muno. Tiri kuti rekai tione kuti zvinotekaira chere vanovapa chere maridzo kana kuti dzinenge dzine zvimwe zvinenge zviripo. Tinoramba takaringa tichizonyepana. Kambani yoDelta iri kuratidza kuti ndiyo shamangwiti changwiza chaiyo mukuru chaiye hunde ipapa munyaya dzekubhadhara mutero, nokutoti iri yega gore rapfuura yagopa hurumende mari yomutero yakasiyana siyana inosvika mamiliyoni 350 $315 million pachirungu. Mandiwe aiwa imari tsvinuka yakawanditsa pane mari iyoyi makore mairi mari yomutero woshuka iya yasvika mamiliyoni 60 iri kubva paDelta basi. Ava Pepsi waribe kubuditsawo kuti wari kuita sei. Rekai tione kuti zvinopera sei izvi. Airendazi airanga boso yazobvuma nokureketa ichinyora tsamba kuna Wikinere kuti aiwa zvamakareketa zviya kuti tise Benjani takazozviita takamuisa. Waribe hauzoreketa kuti chitipaiwo mari yamakatiimbisa. Apa unondoziya ng'ombe yekuronzewa unoita kukama wakaringanzira ipapa kwakundoita kugara wachikwenda munhu unokasiyamwa kuti mari iyo iuye. Imi rekai tione kuti zvichaita kudaro chere kana kuti hwii. Apawo wafanawo Zimbabwe wokiriketi wari kuita kufara kureketa kuno kufarisa nekuti wakandopinda mutambo yonyika 9 dzinenge dzasara shasha. Ipapa kunyange waribe kuhwina kana mutambo mubodzi ndokurarama norakikawo kunoraki aiwa zvawabi yedu. Rekai titi makorokoto kwavari kupinda kwawakaenda kumberiko. Ipapa toringa dzirikitika pasi rese vanhu vanopfuura 100 wapfa kuMozambiki nomafashamo. Zviri kuhwadza tirikutenda South Africa iri kuramba ichiendesa masoja ayo kuti anobatsira ikweyo. Ipapa kuna vanhu 5 kuSouth Africa kunzvimbo yeAtteridgeville kwai wakagwarashiwa nopfuti zvinotohwadza unosaya kuti kohoko nayo wakomana zviri kuita kudando idi zvakaita kuoma chaiko. Apawo mhuri yekwaNelson Mandela kwai yati taakutengesa izvo zvese zvinhu zvazviri zvaMandela zvakachengetiwa kwai taakuzvitengesa. Dare rakati aiwa vano mvumo yekutengesa. Mandiwe kubvira kuzvitupa mapepa okuzvahwa nozvimwe zvese mbasha zvese zvaaindosenzesa kwaita taanazvo taakutengesa. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Apa waRamaphosa waisa anonzi Advocate Dingi Portia Dube kuti aite ndiye mutedzeri wachuchisi wonyika. Rekai tigoona kuti wanoikona chere wanopedza sei zvinenge zvienda nopapi. Apa kuNigeria kuna vanhu vanosvika 150 vari kunzi wakapambiwa vanhu wapandukiwa. Zvinoita kuhwadza idina yawe dai wabatiwa vanhu ava wabenhutse vanhu wagopamba, nekuti vanhu vakapamba ndo vanhu vari kunzi vanhu variwo chiKristu. Zvinoita kuhwadza chaizvo. Rekai tizvione kuti zvinopera sei. Nyika yeRwanda kwai yatotanda kupuwa mamiliyoni 50 naBill Gates okuti vasenzese dandemutandiro AI. Wakabatana noAI OpenAI kuti waite zvokurapa vanhu noAI. Varume rekai tione zvedu mberiko kuti kunei. Ipapawo pokare kwai mutungamiriri weguta roNew York Mamdani agototi tanyanya kujairiwa kuNew York munhu wese kana hotera kana pari kutengesiwa
mari yawaona ndo mari yaunobhadhara. Tikai tione kuti zvinopera sei, tikai tirambe takazviringa hedu, tinenge tichinyepana kuti wari kuzvikona chere. Dare reparamende pamusoro wekuBritain ragoti iro kuchiribe mwana ane makore 16 zvichidzika achiri kubvumiwa kuenda padande mutande resocial media. Wakona dai zvatoramba kuenda mberi zvakadando. Ipapa kuTogo kwaye anonzi Paul Henry Damiba abenutsiwa kunyika kwache kuBurkina Faso. Ari kunzi ada kuuraya vanhu vekuBurkina Faso vari kutungamira hurumende. Ikai tione kuti vanozvikona chere. Apa Trump ari kuti inini ndasanganisa vanhu kuti paite inonzi iyo Board of Peace. Madiwe zvatakaona munyika muno. Ikai tirambe tichiringa. Apa anenge ari kuti Board of Peace asi ari kuti mese muri pasi pangu. Inotekaira bayo. Ikai tirambe zvedu takaringa kuona kuti vanozviita chere, vanozvikona sei, vanoperera papi. Tinenge tichinyepana nokuti kwanyasi uno mabuja aiwa tagumira pano. Ndini wenyu mhandu wenhau, tikakunda toboya namanhoko.